Madam Bossy Snake Under the Grass vachipindura zvataurwa naKeti Masomera vari kudedzera kuti tanga wanogeza siyana nelife yangu nemurume wangu chii chakadaro chinenge ngozi. Hatizivi guys unoti kudini nazvo, asi Madam Bossy vari kupindura zvataurwa naKeti Masomera. Keti Masomera adedzera kuti iwewe mukadzi wewe tinokuudza masikireti edu asi unozouya nemaghost account. Saka vari kuzviramba, vari kudedzera kuti handizivi kuti ko makaita sei maZimbabwenzi, handizivi kuti makaita sei vanhu vakaita sana Keti Masomera munofarira nyaya. Terai munzwe guys, it's going to be a long weekend. Guys, munoziva maZimbabwenzi nyaya dzevanhu ka madira anoita nyaya dzevanhu. Munoziva ndandiri one of the people I believe kuti Joseph Madziviri naMelissa Makwaya Madziviri vakarambana. Ndo vanhu vanogona kumaneja marriage vavo. Unoziva ndakaregreta, ndakafunga kuti akumanaka dai ndakaziva ndisina isaka marriage kangu kechinzara-nzara paindaneti, dai izvozvizvi ndiri peaceful. Unoziva Mufu vakarambana na Madam Bossy. Madam Bossy vakarambana naMufela. In fact Mufu vakarambana naTarisai Cleopatra Chikocho Munesiwa. Unoziva unopedzera wakutobhilivha iwo, wakubhilivha zvinotaurwa nevanhu urimo mumarriage, unotofunga kuti wakatorambana nemunhu unokundoona njendepi kupi. In fact rikandifonere nhingirikeni Jose anzani Melissa Makwasha Madziviri. Halo mai Madziviri, ndokumburuka kutaura nemurume wenyu. Alright, thanks. Halo Madziviri, ndokumbura kutaura kana Melissa Makwasha Madziviri. Halo Melissa, uri ready? Kokuzobatwa ruoko nemurume kana asikana mukorido. Unoziva pandai kuona ndangoti vari kunyebera, vari kufadza vanhu. Ndakabva ndatoona kanhingirikini amwene wako kayoyo mother in love mahagana paye madini. Ndabva ndateera kumashure ndichimhanya kuti after show makaenda ipi, mabva maenda kuhotera mese. Iwe alright, usati waenda Melissa ndokumbura naJose. Halo Jose, munogona uchimaneja una chimarriage aya. maZimbabwe ngatisiyane nenyaya dzevanhu vari kudana namuZimbabwe. Plus hakuna marriage isina makwati, hakuna marriage isina mukuyu nemutsumvu. Mapapata ngatizive zvelife dzedu kwatiri koko. Imimi musanyebere vanhu vari kupisa rudo. Chamunongoda chete ndechekuti vanhu vaise marriage yavo paindaneti. Kubva nhasi mufe futi makaona marriage yangu paindaneti. Mufe makaona marriage yangu paindaneti.